We have no leaders but looter. Zimbabwe corruption is madness. I remain one blow, Mr. Blow, as I blow the corruption, mutilation for my generation. Hear me now. Shout out to Raspi. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers are corruption. See, we have no ministers in Zimbabwe because they appoint their sons and girlfriends. Mama, corruption. The police is brutal, the military is volatile. See, corruption. Every corruption in Zimbabwe. Hear me now. How can a whole nation with ministers lost 15? Vakomana, nhamo haina kunaka, nhamo yakashata, nhamo inokutuma kuti uite zvimwe zvinhu zvisina kukufita, zvisina kufanira, usina kana nyadzi. Nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje inyaya yemukadzi. Ukatomuona munhu musvinu akazvipa taito kuti inini ndiri pambi, ndiri hure renyika. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi kuti ndopatasvitswa neZanu PF senyika apa, kuti people are so desperate kusvika pakuita zvinhu zvavakuita zvakadai so on. She recently recorded a video achitochema kuti mukandidzinga muZanu PF ndinozviuraya. Guys, kwatakuenda uku kauku akusisina kumira zvakanaka. Nyika yedu chaiyo haisisina kugadzikana. Believe it or not, whether you are benefiting from ZANU PF uri kudya kana kuti hausi, but batai mashoko andiri kutaura zvamanje kuti kuri kuenda nyika yeZimbabwe hakusisina kumira zvakanaka. Munhu anofila comfortable kuzvipa a title ototi ndiri hure renyika, otogutsikana. Ndiamai vane vana, vane mhuri, vane hama, but she is comfortable by doing that. Ndoda kuti ndingotaura ndisana yanyoenda kumberi. Video iri pfekai ma-earphones kana pane vanyari kani, kana kuti kana uri mwana ane makore ari pasi pe-18 haubvumirwe kunge uchiita sei uchiriona. Zita rangu ndinonzi DJ Oli, ndinokuchingamidza ku.5 Creative Studios. Tisingatambise nguva, rega tipinde munyaya yedu yatiri kufamba nayo, asi ndisandapinda munyaya yangu zvizere. Ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU PF aripo pakuda kutyisa nekuvhundutsira vanhu. Anditika right, mungaona mu description me video muno. Wakomana, ndambotaura kuti nhamo chinhu zvakaipa, nhamo haina kunaka, inoita kuti uvhure hombe dziri kuvhurwa nehanzvadzi yangu iri panapa is simply because she's hungry and she's trying to feed her family and she's trying to build something for herself. But zvinhu zvakaoma, the situation in Zimbabwe mawana. Saka ukapinda mu link iri mu comment section ye PayPal, unongosapotawo maworks atinenge tichiita panapa. Hakusi kunzi uri kumanikidzwa paunapo ipapo, from as little as $5, $1, whatever you have, zvinobatsira towards kuita sei kuti ti-improve quality yedu panapa pa.5 Creative Studios. So I'm encouraging you kuti kana uchikwanisa to support the work, kana wasundwawo wanzwa mweya kuti aiwa mfana wemavideo akaya ari kundiitira bo, rega ndimbomupo something wakasununguka kudonata to the platform. Without wasting much of your time, let's jump in tinzwe kuti nyaya dzacho ihobereka tinzwe akwasera neuku manje ZANU PF ndini ZANU PF ndakairwira nyika inoi, ndakairwira nyika inoi mazinzwa. Saka hamudibvisi kuZANU PF manje nekutumira zvinhu zvezvo. Vanotoseka vari muofisi kuti kochinji ndezvekara zvina basa izvo.
Inini muchona inini muri kuona ZANU-PF mazvinzwa. Muchona inini muri kutoona Zimbabwe. Saka hapana zvamuri that's me. You cannot take that away from me. That's my signature. Mazvinzwa. Kana maifunga kuti zvinhu zvamudatumira ka. Zvichotondibviswa imomo handibviswi. Vakatondibvisa Ndozviuraya. Ndozviurayira paState House. Vakatondibvisa ZANU-PF ndozviurayira paState House kuti ndakufa. Mandibvisirei ndinofira pano. Upenyu hwangu hwapera nekuti ZANU-PF ndio mweya wandinofema. ZANU-PF mweya wandinofema iwo saka handidinayo. Right, anzi vakandibvisa ndinozviuraya. Okay, let me give you a background of this story. Kwairi kubva nekwairi kuenda. Mukadzi uyu aitengesa muriwo. Achitengesa muriwo ane hembe, ane mapictures ake nemavideo ake aripo painternet pamasaisai akashama. Saka ndofunga ine zvaakuedzawo kuda kutsvaga ari kuZANU-PF vaya munhu vaakumumaka maheta vaakusenda mapictures nemavideos ekare aya kuvakuru ndozviri kunzi ndikabviswa kuZANU-PF Ndozviuraya ine boys. Apana zvaungatombotangura nezvako izvi. Unoona ZANU. Nai, unoona ZANU. No one will judge her. I wish never COS. COS rani kuva nombozvinzwa here. Too much judgmental. Folk of my video taishanda uko mametro zvakangonaka zvega. Nine musi wandakabata murwere chibharo here kuti anzi ngatoda kuti asiya hatichati neni kuti aone kwapurwa riba. Zvotori nane ini ndinechona dzakari takaora. Ndasvika kumurwere aimunasi on the patient. Tori nane because ndikadasvika pamurwere. Murwere anopora ndambata zvakanaka. Pandai unofika magemenzi kuchechi uchiroya varwere uchituka varwere wacho. Unongoshtuka varwere futi. Apo wabva futi negemenzi kuchechi. But wasvika mangwana, what are you doing? Nangu ndinonewa nebhurugu asika ndasvika pamurwere ndiri kubata zvakanaka. Ndobata kunge mwanaume yangu ari mumuoti miyamende kupora kwake kupora kwangu. Ona satani mani chinyika chino chakadhakwa chine maheroti nemasatanisi. ZANU-PF ndo ega yasara iri normal. Right, this level of bootlicking, and I'm not judging anyone, I'm not saying anything, but I'm just saying that's the situation. I feel a pain. Ndikutonzwa kurwadziwa ndichiona hanzvadzi yangu ichichema kudai so, but kwaari kuchemera kwacho, do you think kuti ZANU-PF ine chainokwanisa kumubatsira nayo kana kuti chaichamuitira mushure mekunge vaona video iri? Isa comment mucomment section. Wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozviona sei. Hanzi ZANU-PF ndo yega yasara iri normal. Chinyika chino chichakadhakwa. Ngatimbovavheneka ipapo timbovaongorora. Zimbabwe iri kutongwa nani neZANU-PF? Zimbabwe ndeyani? Nyika yevanhu, asi iri kutongwa nani? Yakabatwa nani? Ndiani akataura kuti chinhu ndakachibata kuti dzvi? Muri kumba mawana answer mega. Togona kutaura kuti nyika ndeyevanhu, nyika ndeyechii, but vene ndo varidzi venyika zvamanje manje vari kuita zvavanoda panguva yavanoda, and we cannot deny that fact. Nyika ndeyevanhu vese, but muri kuziva zviri kuitika. Zimbabwe ndeyezanu zvamanje manje vari kuita zvavari kuda. Mawana zvinhu zvinonzwisa tsitsi kuona mukadzi mukuru akuchema achitaura mashoko ari kutaura. She is so desperate. Ari kudawo rubatsiro kuti zvinhu zvake zviendewo kumberi, zvinhu zvake zviitewo. Mupeiwo kana basa kana rekutsvaira kunhingirikini uko kunonzi kuZANU-PF headquarters, zvinhu zvake zviite bhoro. Chamunotaurira chacho baba. I didn't want this, but you got me so emotional. Ndinonisangana nemamessage ekuti contract yaguma. Usatambe nemari yandandapinda mairi maniwe mwana wa Satani. Ndapinda madhinangu zvakanaka ndafarirwawo. Ndafarirwa yamhosva here. Zviko zvamuri kutumira kunhamba dzandiri kuadvertise. Zvizvika uchatonzwa pakick by Joy vandatangirawo basa. Uchatoona vakutondiudza futi the same thing. Lakini Cake by Joy, nyangwa mukamutumira chii? Cake by Joy uyu ndewangu. Ndakatonga tsomusanangurira akagara nezuro apa. Ndikati vanhu vazhinji vari kundisiya kuti ndite brand wavo because vari kutumirwa mboro nemheche Queenbox. Saka she came and ndakamuudza. Saka uyu nyangwa mukati sei Cake by Joy ndichatomuadvertise kusvika forever because she's someone asina basa nazvo. Hana basa nazvo.
ando akatokujairai tsaari kuda kemakastoma dai ndaona vanhu vakadaro vokutoni basa nemakastoma vanei nemboro dzichatumirwa, they will just ignore. ndonyaya iripo panapa muri kuzvinzwa. Vanhu vari kuheta, handisi kuziva kuti vari kuheta chii. Dai vangosiyiwa munhu angorova murero wake. Pane nyaya yangu ndandangoti ndingokuratidzaiwo kuti ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Vanhu vakaomerwa, people are so desperate. Vanhu havasi kufambirwa neupenyu munyika yeZimbabwe. Isa comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti munoionawo sei nyaya iyi. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to spy for now. Let's meet in the next video.